Mese munopaziva kuti ndepapa driving yetiri kusangana nayo muZimbabwe kwakomanaka unoziva kuti ukasatofamba watonamata ndechekutombobvomba kwakuwanamata but zvimwe zvezvinhu ndikuziva zvangu isikirire kutizana nevakomana because dzimwe nguva unosvika wopolisi yacho chivavawo murodi handisi kuziva kuti nyaya yavo chaichaiyo hombe inenge iri papi kana kuti matiti makombe haana zvakakwana here kana kuti chii handisi kuziva kuti tonyatsokuvaisa papi but nhasi panapa nyaya yangu iripo ndeye kungoti mukomana kombi yawira mudrain ukaenda unoziva flyover imwe unozoibuda ichienda kuchitungwiza ye ndopa zvaitika pane zidrain riripo pepe ndopa angobva angosvika angonodurinda mudrain amen muRezimbabwe situation yacho aina kumira zvakanaka ndo zvangoitikawo ndokombe yacho muri kuona yaparara parara kumberi hama 1 year.